Hi guys, welcome to our channel Tifefas TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera mumastreets emuharare. Pashinjava Panganai anyora akaisa picture yababa Harare akati musoro kusimba secarrots, of which baba Harare wana kufara nazvo because vanzi vakasimba kumusoro secarrots, kuzasi hakuna chinhu. Saka baba Harare naivo vazonyorawo message yavo pazasi vakanyora kuti that's the body Lily Java prefers, that's why you are made. Ndozvataurwa nababa Harare kuti iyo body iyo mukadzi wako ndoye anofarira, ndosekera iwe uchindivenga. Vakauya futi vakanyora baba Harare pazasi vakati akauya kuno mukadzi wako ndoda kumupa kamwana, iwewe wochengeta. Pashinjava haana kufara nazvo, akauya akapindura kuti mukadzi wako iraisi rine dovi. Asi pacomment section vanhu vazotaura nezvenyaya yeraisi rine dovi vakati raisi rine dovi torifarira Java, apa washaya, apa kudai wangonyarara zvako izvo zvina basa izvi zvawakutaura izvi. Vamwe vakadedzera takakudza kare kuti mukadzi wako akakoporwa kudhara, iwe waifunga kuti tiri kutamba, ndozvaitika. Baba Harare vakatokobora kudhara. Vamwe vanhu vakadedzera kuti Pashinjava unogona kunge wagara wakutochengeteswa mukadzi wacho, unogona kunge wagara wakutochengeteswa vamwe vana nababa Harare. Saka iwe chinhu chawafanira kuti uite ndechekuti udedze tinashe mugabe, atarise kuti hapana vamwe vana here vari kuchengeteswa vasiri vako. Pamwe baba Harare vakatokuchengetesa kudhara, ndozvazvitaurwa nevamwe vanhu. Asi vamwe vanhu vauyawo vakanyora pazasi vakati aiwa, makutamba nenyaya dzisingaite, musatambe nenyaya dzevakadzi, nyaya dzevakadzi hadziite, respect women. Vamwe vanhu vakadedza kuti aiwa, togoti respect women sei, anodena mumwe ndiye Panganai. Vamwe vakadedzera kuti aiwa, Panganai atsamwira kuti akaona baba Harare vaina ED, saka Panganai ari kufunga kuti pamwe ED anogona kuita sei, kutora nzvimbo yake. ED akatora nzvimbo yaPanganai akaipa baba Harare. Saka vanhu vachidza kuti aiwa, dzikama, baba Harare havana basa naED, havasapoti ED, vaingoda chete kumukwazisa chete. Ndibaba vako wega, sununguka zvako, hatina basa nazvo isusu. Ndonyaya iripo. Guys, vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, asi varipo vazouya vakanyora kuti makutiitisa manje, munenge makuita mari nesu, inenge marketing strategy yenyu. Asi kana makunosangana uko munozivana, asi kunoku muri kuita kunge munotukana, ndozvataurwa nevamwe vanhu. Saka vamwe vanhu havana kufara nazvo, vati marketing strategy yenyu, siyanai nesu. Saka ndonyaya iripo guys, handizivi kuti munoti kudii. Nyaya yachona kwaya kuzoenda hakuchaite, nekuti vakutaura nezvenyaya dzevakadzi, vakutaura nezvenyaya dzekuti vamwe vana vasi vako, vamwe vakutaura nezvekuti unogona kunge wakapuwa vana vacho kudhara, nekuti baba Harare vati varida kuita sei, varida kumuita sei, varida kumupa kamwana mukadzi wake waPanganai, iye Panganai wochengeta. So I don't know guys, asi nyaya iripo ndeyekuti things are getting bad now, because these two guys vanenge vakutukana nezvinhu zviri personal, zvapersonal nyaya yacho, because kana makupinza nyaya yevakadzi hazvichaite munyaya yacho. So please don't forget to subscribe and like our channel. Thank you so much.